that seat, don't take that one. Asi ndakanga ndisina kubika kana. Iwe, iwe, atikutora zvokubika panapa, ndedze love, come sit next to me. Oh, madam vakasozvinzwa. Aiwa, vanonzwana andikona. Eh? To my don't you to diga to report anything. Baba, ini zvokuputsa dzimba dzevandu handidi. Ini yangu love ndikakupai munoramba mukadzi wenyu completely. Muyuti semiso, vesasi adala semiso, love yacho jinja yega yega. Taurai baba. Shinzwaka, usanditi baba, hausi kuzanda kachinja zita na nasi. Makunzani. Ndakunzi murume wangu. Ndachinonzani. Murume wangu. Mkazi wangu.